Nhasi ndauya nema-advantage nema-disadvantage emashamwari. Continue. Tichatanga nema-disadvantage ekuva neshamwari. Nyama yakaita saCynthia, regai tidai so. Okay, regai tivanzwe. Mai Jeremiah vanotengesa here? Vari comfortable here pakuite zvinhu zvakadaro? Munhu ari comfortable, angari comfortable. Spinitoti ga vanotengesa here madzini oro? Kutengesa musika wemupurugwa zvekudaro. Haana matyira. Sinzi. Saka akatombotengesa kakawanda here uchizoona? Kakati Saka maitorya mari dzemusana wamai Jeremiah. Makatomborya here? Imari yawakarya iwewe Cynthia? $3 ndo chete. Aya ndiwo madisadvantage acho ekuva neshamwari. Guwa rese chese chamakaita chinototi chizotobuda, ende chinobuda chese nekuwedzerera nemunyu kuti zviti saka regai tichikupai maadvantages acho aita kuna mai Jeremiah. Maadvantage, mai Jeremiah vakwanisawo kukwire ndege. Ndepapapo mai Jeremiah vanjooneka nepalapa. Zvakadaro friends, honai zvayanyora. Continue. Honai futi zvimwe. Honai futi zvimwe. Honai futi zvimwenizve. Ndizvozvi akomana. Chisubscribe iwe ungonyorawo komende muzasi umu, ungosheyawo. Nditawo mari komana wangu. Iya ndiani uyu? Natasha Nyemba. Chimuona iwe chiwaina. Bye bye.